Madoka chere mabe yangu tinokutambirai kunhaudzo manhokodzo zuva rogumi nonomwe mwedzi uno wagumi guru. Nyasi ndipo pagoberekiwa Moses Bambo Chunga aitamba nhabvu zvinonwisa mvura makore okare, tinoti makorokoto. Munhau Nyasi, hurumende yedu iri kukundikana kuita zvainofanira kuita kunyanya pakupa mvura kumakanzuru kuti agopa vanhu mvura iyo iri kusaika kumakanzuru mazhinji munyika, asi hurumende iri kunangidzira tugunwe kunangidzira kumakanzuru kuti atadza basa, asi vari kutadza kureketa kuti ivo ndio vanofanira kupa makanzuru ya mvura. Izvi zvinotorwadza aidi kwedu nokwamutoko. Kanzuru yedu inopuwa mvura kubva kudhamu ronyadire, asi paribe zvinhu zvinozikana nodhamuri. Kana ukatotsvaka kubva kune Zimbabwe National Water Authority unondopiwa ba zvokureketazvo. Zuva ra20 nobodzi mwedzi waMbudzi, wanachiremba navana mukoti wari pabasa vanonzi Doctors and Nurses on a Mission vanenge vari pachendambuya. Izvi vari kuita vari paNyamukamani kiriniki apo vanenge vari kuita zvokurapa vanhu. Tinoramba tichindoti dai wandobhurawo nekwedu kumabuja hwaravano chamberedzo kwedu dzabatsirika, vanenge vachirapa vanhu pachena. Rimwe sangano rinoita zvokupa miti munyika reMy Trees Trust ragoti iro ratangisa kupa chitofu chinonzi chokunoikoya wood stove zvinosvika zviuru chibodzi. Izvi zvanzi zvitofu zvinogosenzesa huni shoma, zvokuti vanenge vawana vanokwanisa kuita kuti huni dzavanadzo dzigare nguva refu, zvigoderedzawo kutemiwa komiti. Tinoti dai zvaramba zvakadaro, vari kutangira kuHurungwe kuita basa rii. Wanamatsi navanambewewe kwai vagotangisa kupiwawo kodzero dzavo sovamwe vanhu. Wanamatsi nanambewewe vanenge vasungiwa pari zvino vari kundochengetiwa kumajere wiiba kuti vatongewo zvakaenzana nevamwe. Izvi zviri kuitika nokuti vanoturikira mutauro wavo paribe, asi dare guru romunyika ragoreketa kuti wanamatsi navanambewewe vagopuwawo kodzero sevamwe, uye wakasungiwa kare wese wagoburitsiwe mumajeremo. Tinoti iri danho rakanaka idi. Ukama hurumende nomakanzuru huri pakanyangarika. Izvi zvokutobvenekiwa nokuda kwokuti hurumende iri kuramba ichindonangidzira makanzuru kunyanya mumaguta kuti ari kutadza kuita zvaanofanira kuita zvokunadzirisira vanhu zvinhu. Izvi vari kuita nokuti varikuda kuunza makomisheni kuti agobatsira basa sezvakamboita yana Sekasai Magwarara makore apfuura. Tinoimba kuti zvichakundikana izvi. Guta roBulawayo kwai ragoita mazuva 2 akateedzana paribe kana mbodzi aboya mvura yokanzuru. Izvi zvinotorwadza idi nokuti guta riri ranyanya kusarira uye ranyanya kutarisiwa pasi nohurumende. Hurumende yedu yabvira kare isingaripe mvura zvainoitawo kunyangwe nokuHarare. Izvi zvinotorwadza. Tinoimba kuti wachaita tuzvinhu kuti wagoboya mvurayo. Tiringedzo pasi rese. Aimbova gurukota aro Britain muZimbabwe Catriona kwai ndiye amumiriri munyika yoNigeria kwai ari kugoita tuzvinuba ikweyo. Kwai ndiye mumwe wanhu vari kuisa mari pakuratidzira kuri kuitiwa kweHashtag@EndSARS. Izvi zvinotorwadza idi nokuti ndiye mubodziwo agoita kuti wamunangagwa wagoisiwa pachigaro nomasoja mugore ra2017. Nyika yeNew Zealand yakatoita sarudzo dzayo zvisinei nokuti kune chirwere chodzihwa mupengo. Nyika iyi yakabva yaita kuti iye aripo kare apiwe pokare mumwe mukana wokuita rimwe basa makore 5 ari kuteera. Jacinda Ardern
atonzi ndiye ahwina musarudzo umoyo. Wanhu wekuEthiopia heno zvavari kuita zvakanaka zvatisiri kuitawo. Kureketa kuno kwaika makambani okuchina agopopomedza mari inosvika bhiriyoni ribodzi romadhora okuAmerica munyikamo. Wari kuita mabasa akasiyana siyana, asi tinoimba kuti zvichagoita kuti nyika ibudirire irege kugosara iri muchikwereti. Tichiringa zvodziwa mupengo, bazi renyika dzomuAfrica reAfrican Union kwai ragoti richada kusimudza mari inosvika mamiriyoni okuAmerica 300 kuti aite basa rokurwisa dzihwa mupengo munyika dzese. Izvi zvinotofadza kana zvikaitika, uye tinoimba kuti tichaboyawo kana makobiri 2-3 kuti tirwisewo kweduku. Heno akasabiwa anoasvinwa. Takadaro mabi angu, tigumire pano. Ndini wenyu Mhandu weonhawo.